Madhamu wangu vakambodzokerawo kumba kwavo. Baba wavo ndo pandakazosvikirawo, I think ndo chinhu chega chete chakambonditi because baba wake vanga vakuti iwo wakufana kurorwa nemunhari anoita something ane chandinoziva, either is ane profession, kana ari teacher, if ari mupurisa, muchisoja kana kupi, ndo vanhu vandauda hangu. Makambozama kutaura naye kana kuti marriage yakabva yatongotofira ipo? Ndakambozama kutaura naye but aingonditi tichiromboona hameno pfungwa dzawo kuti dziri kudi tingomirira. Wanga wakamboti vachakutsvaga, vachada kukuona. Saka nanhasi takangomirira ipo. Saka vatotora makapsa aya vatoti zvisunge. Ndikati kuzvisunga ndakutoda zikanzi ichazvatutaura panapa iwo uda kushanda uchirohwa. Saka wakabva wazotouya wabva wandibata manje wakawanda uchindi ndochirohwa manje. Iwai uchiramba kucompliza nechitaura hamutorina pfuti here moto umu, wagwedebedza mota yese. Ngoti paiwo mabutton stick aya ndicho nemazitsvimbo acho ari kuuya. Ndikati dzidzidzi ndakakasika kuti rume mire titaurane pana hatinoita zvekuda kurohwa hangu. Ine hangu sori yenyu mashefu, marika titori nayo. Ndizvo ndakataura naye, mari nditori nayo but mari yandasara nayo ndasara ne1000 ndori mari itoripo. Hanza utauri kuti 1000 pa5.7 imwe mari iri kupi? Sotaura izvozvi todaenda kune mari kwese. Ndikati inini sure wamwani wacho vanhu takangoungana, simba rashe ndiye umwe ane imwe mari natendai kanzoni wanhu iwo wari kupi taona. Ndikati simba rashe anotowanika, anonzi Gowani. Iwo bva watoenda mumota bva wamubuditsa manje, anga aripo kwakuuya naye. Zvanga wakatomuchengeta kobva wauya naye, ndiye ro indakuchiti ndiye. Ndikati saka iwo ndiwo wati watiuisisa uko kune vanhu. Ndikanzi ndandiri kurohwa zvodoti ndini ndiri kurohwa ini. Kunasha Studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete, dzisina kuwedzerwa, idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Saka 3 years dzabva dzatotangira ipapo dzakutoenda dzakadaro. Dzakabva dzatoenda dzakadaro. Handofunga kuti tinarete 3 years dzese izvi zvakaitika. Nguva yakareba so. But maenda mabuda manje. Upenyu hwakaita sei manje? Musi wamakabuda? Musi wekubuda actually vanhu mukatarisa even the video kubuda muprison, I was the one who was leading and singing kuti hey, ndadzoka kumusha, and I sing a favorite song yekuti amandodzoka kumusha, ini ndadzoka, tambanudzai maoko, ini ndadzoka. I was singing that song for my relatives, friends, ndichiti wachazvionawo because ndakagara nguva yakareba and I learn zvinhu zvakawandisa ndirimo. Mataura nyaya marelatives vakakugamuchirai sei muchidzoka semunhu anga ari musungu? They were happy, wakafara singaiti. Vazhinji wakatouya kumba vachindiona, zhinji tichiri nawo vari ngotaura saka nawo muri kufunga kuda uiteiwo izvozvizvi, but ndakangowapindura kuti nditomboda rest. Just 3 months ndakazorora ndichimbofundisisa. Madhamu makasvika vari? Madhamu wangu vakambodzokerawo kumba kwavo. Baba wavo ndo pandakazosvikirawo, I think ndo chinhu chega chete chakambonditi because baba wake vanga vakuti iwo wakufana kurorwa nemunhari anoita something ane chandinoziva, either is ane profession, kana ari teacher, if ari mupurisa, muchisoja kana kupi, ndo vanhu vandauda hangu. Saka makambozama kutaura naye kana kuti marriage yakabva yatongotofira ipapo? Ndakambozama kutaura naye but aingonditi tichiromboona hameno pfungwa dzawo kuti dziri kudi tingomirira. Wanga wakamboti vachakutsvaga, vachada kukuona. Saka nanhasi takangomirira ipo, but communication we communicate.
Music manje. Ya music ndoti izvezvi nditori nemaalbums ndine masongs akawanda ya endakanyora toti nditori neimwe song yandaitonyora hangu madhezi ainzi tokasachada uyomborekodha nesu 1 sanesong yandakanyora inonzi hama sarudza Jesu ende tiri mukati ndakatodzidza kuti chinhu chega chinongodiwa kuti uite peace living kusarudza Jesu mulife. Akakutungamira zvinhu zvese zvinokufambira zvakanaka, hauwanikwi kunzvimbo dzakashata. So ndine song iyoyo ndaiti this song ndinoida featuring naTokasumoro. Saka so far I'm waiting kuti ndikawanawo anondiendesawo mumastudio, I'll showcase my talent. Pane here difference yamakaona since mabuda sezvo munhu amama ne 3 years muchiri Muslim community, hapana chinhu chakakuvhundutsa here kuti zvindakusangana nezvakadai? Actually wajaira ka-lifestyle kemukati nekekunze katosiyana. Izvozvi ndofunga run for curfew kuti time hangu ndikangoona dzangu zuva rangu rakungodzikira kudai ndinowanza kungoda hangu ndofila comfortable ndapamba hangu. Zvingurimo takangoona zvinhu zvangochinja tondo racho, vanhu vacho vamwe vachinja, vanin'ina vamwe vatone mhuri, zvangosiyana, zvinhu zvangodhura zvimwe, but zvizhinji zvakangoita normal because tatiri murehab ende tatagara tichimbobudawo futi timboenda mumafunctions emunhu aiitisa music ndirimo musungwa. Mukasangana nemunhu wamakadifrauda unomuti tomboti handine, what are you going to tell? Chishuwo changu chaicho changa chiri chekuti pamwoyo pangu chaipo ndinoda kuti ndinge ndichisangana naye, ndo chishuwo changu, but ndandakambonza sofa yaimbomira kumbomuona nemaparents, asi chishuwo changu inini ndechekuti I'm a man and ndakadzidza zvakawanda, ndikamboita zvechaplain ndirimo, so ndichiteedza ndakaona kuti kana uchinge wakakanganisira munhu, ronda remunhu hariperi, asi chinoita kuti munhu azodzikire papfungwa dzake nendangariro kudzoka kwaari, wosvika kwaari then ndomuti sorry, then I'll make a payment plan naye yekuti ndidzosa hangu mari yake. Haina kudzoka yese? Haina kudzoka yese, haina. Vamwe vacho hawana kuzotombobatika havo. Up to now handina kana friend yandakaona pane wese iwawo. Kune shamwari idzi mukazosangana nadzo vanomuda zvakanaka here, since muri kuti shamwari dzangu tinozodziona? Have you accepted kuti it's a past? Inini hangu actually semunhu akachinjwa the way of living, handifungi kuti tichazvirangarira hangu kuti no vanhu wane zvakati. Kamemori kano semunhu zvinogona kumbodzoka muchisangana, but haini actually pamwoyo pangu handisina. Tinongomhoresana tichingopfuurana umwe namwe achiita zvinhu zvelife, but musati matombosangana? Hatisati. Saka rehabilitation reconciliation yakashanda? Hatisati, ende ndakatosarudza kuti shamwari dzangu hadzichauya dzemuchechi. Ndaudawo kutamba nevanhu vanoendawo vanonamata, so that I'll copy and paste sekuti ndiri muprison ndo nzira yandakanga ndakufamba nayo. Sezvo mati muda kuti tiite music tichipendera, zvoda kuti mumbondirovera 1 kuti Dorcas maybe achiona kavidhio kanaka kubva aziya kamuri kuda kacho kuficha, ungotiti titinze kuti zvinofamba sei. Kasong aka Sarudza Jesu ndo zita resong title. Sainonzi tenda Mwari uchiri kurarama, uchiri kufamba, chirega kufambira murima, sarudza Jesu. Tenda Mwari uchiri kurarama, uchiri kufamba,
chirega kufambira murima. Hama yangu sarudza Jesu awe mutungamiriri wenzira yako. Sarudza Jesu awe chiedza cheupenyu hwako. Sarudza Jesu awe mutungamiriri wenzira yako. Sarudza Jesu awe chiedza cheupenyu hwako. Nyika ino inorema inoda Jesu, ndiye anozvigona, ndiye anozvigona. That's the song. Aiwa, thank you so much. Yeah. Ini ndinoziva kuti Mwari vane chavanenge vakatoronga mukati meupenyu. Yeah. Kutenda ine nguva yenyu nekuva necourage. Yeah. Yekuti titaure tese tisununguke muchini. Kune vanhu vatobatsirika. Yeah, kune vamatobatsira kunze ikoko zvamusingazivi. Yeah. Saka inini toda kuzokuonai makarova maheadphone muri mustudio. Yeah. Muri kutorova ngoma chisikana chepamutare chakamira pasaidi chichitsigira. Chokwadi, and that's my wish. I have to have my first single song. Itofana kunge itori collab na ndo my wishes zviri pamwoyo pangu. Ndiri muprison ndaitorama ndichinetsa even naofisa incharge anoziva ndichingoti nyora tsamba chiri chimudedza yawo yeDhokasi Moyo ndoda kubuditsa ndiri muno. But nekuda kwezvakanga time yacho isati yadi yazvitendera, but now I'm out, I'm free. Yes. So ndangomirira ndichitotarisira kuti kufamba zvakanaka, ndikabatsirikawo ndinogona kuva nelife yakanaka because ndauda kustay in my field. Ndiri gwenyambira saka ndofara kuti tasangana. Aiwa, kwakuri kutandara kwatava tiri kuita tiri pano paKunashe TV. Handiregeri kutenda veZPCS vane President Idi Mnangagwa nokuti dai papasina Amnesty tisiri kutaura pana. Saka I very much want to thank them nokuti vari kudzidzisa, vasingodzidzisa, vari kupa vanhu ma-second chances at life. Hamungaona kuti kuvatenda kune kwakakosha. Chokwadi, inini actually pamasongs I've got a song ine zvekuvatenda wapresident wedu. I'm still revisiting malyrics angu ndichinyora zvekuti ndichazongoiridza for the job ravari kuita, because mostly people they think kuti kana tava muprison vanhu vakasungwa vakaraswa, but hurumende yedu inotora vanhu vakasungwa kuti no vanhu wakakosha because munhu kungu kutadza tinenge takatadza. Vamwe vanozowanikwawo, munoziva kuti nyemba dzese hadzizoibvi mupoto, but uko vanotry kuti batsiridza vachititaura nesu so that kuti tinge tichigadzirisa life, then they will send foot us back kucommunity kuti no, isusu sebasa redu rerehabilitation, basa wanhu wedu wakuita kuti tiwadzosere kumba tichivachiregera. Ini ndoda kutenda president nebasa guru ravo nerudo rwavo rwekurangarira wakasungwa. Ipapo ndinovatenda zvisingaiti. Mwari dai wavakomborera achivawedzera makore ekurarama. Thank you so much. Kana une story yako yauda kuti tibude panhamba izivikanwe, wakasununguka kutibata panhamba dzedu dzinenge dziripo pascreen, tinosvika kwamuri tichishare zviri kuitika mumatunhu edu. Thank you so much.